Never ndipebaza. Yes, bado ndipabana kwana 500 meters pane. Ndipebaza ne. Yes. Yes, pane. Pane pafuti, popano kwana 500 meters. Never wele baza. Ano hiyo. Opate zane. Pane pafuti, popano kwana 500 meters. Never wele baza. Pate. Right, wakomana. Chande kukona kupezisira. Zogona ngo budira, zogona ngo kwana andi. Ya, ndona sekudero mofela. Saka yifana ichivayo wacho. Bo mofela ndantura phone. Saka VIP nakaruza dugu. VIP usaiduku. Ukotesa kapaki. Saka nanga magede mangani. Cho magede akata 18. 18 boy. Andi mne magede system. Bucket system ndio cha hiyo. Andi ndio kudiwa na FIFA. Oh, mofela matabasa. Daudi Zimbaya kakuriza na kwenda stadium. Ndigandi wa uzi. Alo sele weekend. Zimbota iwana yakakura. Inokwana. Inokwana stadium. Nzvimbo mudhara kwangosari gwati vanhu vachiuya vavake. Manyama nzvimbo. Stadium.
uzvo. Mira, handi pari. Hatiite sevanhu vakuru shamwari. Yes! Rabari babo! Kurumiza zvadzino mhani usadaro. Dzokera panga uyu. Chigwe nemi. Dzokera panga uyu. Dzinharo akadzokera panga uyu. Kurumiza zvako dzokera panga uyu. Ivi vana tinoka. Ye? Kusumbisa stadium yenyika. Apa tara kuita zvimvura. Unoitira zvina yako mustadium yenyika. Zvasimbisa nyika. Vana tinochiregedzai kudaro kanai. Ngazvingopera. Tomboti hapana zvamaona. Kudii? Hapana zvatamboona. Isu taona. Ya. Sarudza zvaunoda. Kumira nemusoro here? Kana kuti kukuzhaka. Kana kuti kudaidza vanhu. Sarudza zvaunoda. Kwati nyaya itopera. Tikupedza nguva timujake. Haiwa, hataurega. Anozvati tamudzvanyirira. Iwe taura naniwe. Ungotipedzera nguva kangoti kwezi ipapo. Tovadaidza vanhu here? Vanhu? Vana munhu akusvibisa stadium yenyika. Chiregedzai kushiedzera vanhu. Chiregai ndisarudze kanai. Regai ndisarudze. Sarudza nechopu hapana nguva. Wandangoverenga zvikati kwendi wangokotama ipa wangoti kwezi. Tovadaidza vanhu. Chiregedzai ndisarudze. Chiregai zvangu ndingomira hangu nemusoro. Iwe shamwari. Hatidi zvokuti umira nemusoro tokurova. Zimbabwe inokosha maiwe, inokosha. Zimbabwe igoridhe maiwe, inokosha. Zimbabwe inokosha maiwe, inokosha. Zimbabwe igoridhe maiwe, inokosha. Zimbabwe inokosha maiwe, inokosha. Zimbabwe igoridhe maiwe, igoridhe. Zimbabwe inokosha maiwe, inokosha. Zimbabwe igoridhe maiwe, igoridhe. Zimbabwe inokosha maiwe, inokosha. Zimbabwe igoridhe maiwe. Rusha. Shuvai. Kera wakati shuvai wauya. Shuvai wauya. Egandi ndeko, ndako. Shamwari. Rusha nderwei kona vana mhofu. Rusha nderwei. Onai. Akuchibisa stadium yenyika. Ndiwe na Shuvai? Ndiye baba. Ndiwe Shuvai? Handizini. Usazvakarira baba vedu nefese fund. Nesuko. Hapana mnanomboda fese fund. Imani atinei maufarisawo. Kufarisa chako pinda nemwenje mudzeva muno wama kuti pambi ndiani? Pambi ndiani manje pano? Ndaidzire vanhu kuti kuchibira stadium yenyika. Tidaidzire izvezvi. Ngwara nhema. Tivaudze. Tidaidzire izvezvi. Vanhu! Vemune munhu akuchibira stadium yenyika. Shuvai. Apa imboketete. Azva munhu akanaka sewe Shuvai anenge asingafaniri kuita mabasa akadai. Imwe zvokuti pambi hazvina zera nemi mhanimi. Mashoko evana vadikiwa. Satarazvo zvakadero. Aiwa wati munyongo vamungondifungira zvenyu handisirini. Wakadhiwa kuzondirambavo iwewe. But waitondituka iwe. Istendi yangu kai. Yaunoita minana yakadai. Ndononzi mihloro iyi. Aiwa saka hold on. Mama mupa mutongo here vakomana. Mamutonga muchiti kudi? Zvoda mutongo izvi. Zvotoda mutongo izvi. Ndanga ndambokuregerera. Ndazofunga. Ndazoremember.
wakandituka Tomonyongo uchiti Tomonyongo mazindebvu ako mazindebvu. Iwewe shuva iwewe uchiti Tomonyongo mazindebvu. Saka nhasi zvatiri kuita ini handirovi mwana wemunhu. Handidaidziri vanhu havana chavanondipa. Chandiri kuda nhasi shuva ndechekuti ungosenga svina yako pakadiva namofu. Senga kuiti baba. Ngosenga chate. Iwaizvi saka unosenga ukanda kuronanza zvigumwe zvacho zoitaka kwete kunhanda baba kutola atuna yacho kutola Tomonyongo kane musadaro. ina Sorry chenyu. vari kutaura vakomana. Right, tisapedza nguva. Tora svina yako. Tomonyongo musandidaro. Tora svina yako uinde mu. Aiwa Tomonyongo ndotokumbirawo uregero Tomonyongo musadaro. Tora svina yako. Musadaro. Iwe tora svina yako iwe. Chibasinga ari mwana wenyu Tomonyongo achinzwa munonzwawo sei zveshuwa. Batawo chinyere. Vetedzoraiwo moyo. Tora mani iwe. Tora. Tora svina yako tora. Unasema svina yako. Kurumidza ipapa. Tora. Asa muna moyo zveshuwa. Tora svina yako. Unaenda nayo kupi? Unaenda nayo kupi? Kuzhe kwestand yangu. Unafambisa. Nakunuiza. Akuba maji kurova. Angunda kuvera ndiye. Pamba. Unasema svina yako ile chamwa. Pamba. Awatombo turova futi we pamba. Lokanda babi. Nungira futi chamwa. Nunga iwe zane mromo. Iwe zane jojo. Wauda kumzela manje. Zane mromo. Pasala ndikubatei. Zodedzera vanhu. Iwe ndakati yoise. Iwe mani. Vanhu vana kusvibisa stadium yenyika. Jijuwai vanhu. Nanza mani. Vana vamene wakaitwa sei? Izvi baba vavo vandibatisa tsvina. Vanondonditera da kuonerwa. Manje ndokurovai kuno baba venyu wasara uko. Makuda kuonerwa. Ndokubhonda Ndosara ndikurovai baba venyu wasara uko. Ndokubhonda nei. Nanza. Kurumidza iyo. Nanza. Unojerera vanhu shuvai. Zvimba ndakarwira. Oyo achiitira ndove yake mumugwisa mufudze munzvimbo yangu. Svibisa nyika. Ndiriwo vheti ndozvandoita. Ndinomutakurisa tsvina yake nemaoko. Taizviita nguva yehondo izvi. Nemaoko. Unofanira kuti unonanzva ikoko andazoenda ndikaenda ndinomuuraya. Unofanira kunanzva tsvina yake. Ndio mutongo wandopa vanhu. Akandiramba asi akangondida. Hadai zvangoita nyore hapana. Ndanga ndichingoita haina basa mufudzi. Asi manje wakandiramba. Wananzva. Wananzva here mofu? Hana. Panzi kudi? Atitaitanidzo. Wakumhanyisai? Asi kubata ikoko kwaadoita izvo zvakatonaka. Kutobata kwaaita izvo zvotoenderana. Ndozvandoita izvozvo. Ko imimi panga muchiti kwanzi stadium mamuchireva kuti kudi kweni? Vandikudzei baba. Tafana gwana tivhai. Kwani tikutsvaka nzvimbo yekuvakira stadium yenyika. Stadium yacho inenge ine bucket system. Chatova chirungu mureserve baba. Stadium manyama babenu kutoya kuno. Inenge itanzi Gwanzi stadium. Mafaranga baba.